Munhau dzinosiririsa zvikuru, Detective Cassandra Hove avo vaive nhengo yetimu Lozi K vakapfurwa nepfuti zvinosiririsa ndokufa. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota kusubscribe mahara, so bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Chiitiko ichi chakaitika nezuro madeko kuBulawayo kuPumula South apo vaironda an armed robbery suspect. Cassandra Hove uyo aive mumwe wemapurisa echikadzi city's all female elite police unit, chikwata chakazvipira kugadzirisa mhosva dzepamusorosoro dzakaita sekuba nepfuti uye dzekuurayana. Chikwata ichi icho chakaparurwa zviri pamutemo muna July 2024 gore rakapera, and named after Queen Lozi K Dlodlo, chinobatsira zvikuru mukurwisa utsotsi muBulawayo. Mishumo inoratidza kuti Cassandra akapfurwa during a gunfight with armed robbers at around 9 zemadeko, sustaining a fatal upper body wound, akakuvara zvakanyanyisa. Aizivikanwa nekuzvipira uye kushinga kwake. Aive mumwe wematikitivha echikadzi akanakisa muZimbabwe. Kufa kwake kwamutsa hasha, vazhinji vachidaidzira kuti makororo aya abatwe nechimbi-chimbi and brought to justice. Hove's passing is a devastating loss to Zimbabwe's law enforcement. Her commitment to justice will be remembered, and many are demanding a firm response to ensure her killers are caught. Rest in peace, Detective Cassandra Hove.